Hakuna budi wakacheza. Namara ndokuti wakacheza na tunayakwa 2 years tukawanike. Kuna 2 years tusingasangana. Singasangana. Tukapamba pamoja. Ayo. Andika mbona noga. Kana mshamba ni wangu. Kwa hiyo sio ya na mtawa ndio. Anga budi wakacheza. Ya choma Mungu tinde mbayo wangu kanisa. Kanisa na tutaenda kwa sisi wa shida uonga. Katika gazeti tutatoka kwa maana katika sana kanisa. Mbayo wangu akaniambia. Akanitaura kuti ni zvikuramba ndine wacha. Ati ngiramba. Natadzokera kwasisi wacho kuti iwe aramba kuti sana. Saka bypass one now is almost covered in all that Bongo ale. yani dada. Ndio mtuna. Wewe maramba ukate kwati. Mashoko yo kutaura changamiro wangu anamba namba ugasa mumango to mure. Chimudhorera kuti ndokudasira nyika. Hakuna ndomugazi wasaizi bwana. Fulana atete bwana. Iwe ukapa kuguru. Ndokudzokire. Adzokere mashu. Samakaita. Mulumba mei. Asuka ndo atete. Kachaura. Ndakaitika ndezvo chakandipasa. Ndakabva kubasa. Ndisendera basa. Ndashevha pawandiwo. Ndokachinowa pawandiwo. Ndapedza kugadzira zvandaenda kumba. Ndakaumana rogara pasofa ndatondedza foni yamadzanera. Ndamuri basa. Ndapinda message. Ndichikomba. Handingati chikomba pamwe ishamwari yavo handizivi. Message dziye ndadziverenga ndaona na message ari mwana. Anenge udana. Vanashedza sisi vacho vavo vasiri ava. Ndakama ikurusvika izvo pamene ipana. Vanhu varatidza ndinawira yakakanganisa. Vatazoenda pasisi vavo vakuto. Vatasvika ndira kurukuru naye. Ndokadai alright zvakanaka tokona kugarisana togarisana. Tadzoka kumba. Mukadzi ndoka akatanga kuti ukuda undimanikidza kuti tigare tese ini handichakuda uri mudhara wakura. Kuti amai mwana asindwo magadzirisiwa anoitwa tabva pasisi tataurira. Saka kana makuti ndiri kudhara ndakura kuda kuti tiite sei ndandipegwe. Siyana. Wamanikidza. Ndobva ndazobvisa tikatoenda pasisi apa takatobvisa. Muprofeta. Nina wenu kugadzisana kunezi. Because anotaurisa ane noise. Saka zvanetsa atindimpe kuti ndakabudisa chero nomako mameseji acho ndinawo mukomana waitaura nawo matauriro acho akaitwa pacho pakatonzi uyu akasenda meseji achiti ndikuenda kushanga muchikomba chakachapindura chichiti zvokunodii kana handikuda kungoendawo zvangu zvikanzi ukaenda ikoko sazonopa munhu wese wese zvinhu zvangu mandati ndopakandibata chena kuti kumwe kwese kwamusina basa Mupesi kwa msina basi ipapo akanzi sazonopa munhu wese wese zvinhu zvangu uyabva aseka akati akitseke wako pamessage anomapawo but inini mumwoyo mangu ndatisina kumuramba kudai ndaimuda but kuzondimanikidza kuti utondimanikidza uri munhu mukuru ndakaona sokuti ndakutomumanikidza munhu anditorere nyaya dzake Matinura kukurirwa pachena. Ndokuzokutora mumwe kuti mukazokutora nekuda wamunhu. Aiwa mukomana kwandiri mukomana ndinongozvidzikisira hade pazisi anongosauro mashoko yake. Kwandiri mukomana munhu wamunhu ndomutane moyo wangu wese ndogara ndikuyedzisa nawanikwa. Ndakabuda mumba zveva nomunondo munhu. Mameseji aya ndakakumbirwa nemunhu anogara kuno kushamba ndakabva kudhara ndakadzaka jita. Zvokuti chakuda ndikatokamba kudai so andingokuziva kuti but munhu akangoyo zvokuti hanzvadzi yavo chaitoshandisirwa aitokumbirawo foni munhu aitogara nemunhu wake wekusouth Africa handingambodaro changamire wangu
kumbanga zvekufanya pfungwa dzekuti ndipe masvitora idzo inhema handizomboziva zvekukure handizomboziva rakauya sei kana musingarizivi rakaputira pamberi pemapurisa tiburikidza ndavaonawo pamba panga vari tikanzozvo mukadzi wehandisamumba munda ndokubva wabusa pamberi pemapurisa waya kwamambo inogadzirika zvinoti urere chikwai zvakanaka ndaona munhu wacho akanyoroka auzozazopa zvakakati tinomuda it means auna mukadzi wake but aisoti pane weakness yakanga iripo pakati pake uyo akaona kuti pamwe ndikutaura kuharare ndozvakonzeresa saka ndikuudza kuti wazvipa mukana uchipa pamurume unhu ndopauri arikubhadhara njani it means arikubhadharirei vana saka wahumuka saka mupe kufuta ahumuka aiwa kwadibuko kwasiya vana ndoda kuti uzvititekere uite andikuti murume wanopenga ndinombozwa ndimosiko vakadzi apa vanhu vanomuira munhu tienda kuti tiwirirani pamusoro amaiguru unoziona kuti pakatimunomuino asi anofanira kuita zvinhu zvakanaka ndiyani saka ndakafanira kuita zvakanaka pandiyani mamuonera kuita nyaya iyi ndimakubazekeatiamawanofanira kuita zvakanaka pandiyani ndochokwadi ichocho chinoramba chitenderera nyaya iyi amai anovaurere vakazvininisa nisijehova makatitalarira mwamunomano ini kana kundiguma unondigumire unogumba baba mukadzaaukuza nyaya yenyu iri very short kurikazibhadhara rei kurazokutazaa kasi kumirira ngovandirozo wakapa kukura handina kusvika kuna nache zvaka iro rakuenda handina kuenda kuti dai chinzi afa nhasi anotezva nanga toti akuenda kukwasha wedu utano mukadzi wako chimudawo wauya kwamama ndina atete wako chokwadi chinikomezekuti mukadzi ngaino chokwadi saka nyaya iripo ndeyekuti kuti tigadzirisane kuti taure tese hatauriki naye kuti mai mwana zvakatinatozisana hatauriki naye anosimudza wese kana kutoda kutorwisa saka ndo nyaya inonyanyonesa bcause pakaitika nyaya iyi pandakabata message munhu wandakatanga kunobata murume wanaita ndatoda mukuru nditarisiro message musi wacho ndaona message pamukuru akati pakaipa chirega ndipedze zvandiri vaitofirita chibage chavo kumunhu toda pedze zvandikuita tiende kunhu taenda kumba ndobatika zvinotaura nyaya iyi haana kubatika itobhebha itoti hainenge mwana mudiki ini ndinotaridzika uyu ndarafuwa but inini mwoyo wangu ndokuda kuti mukadzi wangu nomuda ndodakana vangu ndakaramba ndakasimba ndikati mai mwana ngatigadzirisane titaurirana zosvikira azomanikiza kuti ndizenda negukuro tatoita unenge mwedzi anditi lego unenge mwedzi tatobva kwamaiguru wamupira kumapurisa aiwa ndovapira kumapurisa kuroya kumapurisa iwe zvokarikabvira kumapurisa tokwadi kudai kombotangamire wangu pamusoro eitaa wabvunzei kuti haana kubvuma here pamberi kuti zveshuwa ndakamiraaka iwe ukaziviswa sei
Unoona kuti nharo dzari kutoenda anokupa dzitori Zvakasiyana nezvepadai. Meseji yacho zvakaita kutora ma-screenshots. Because iye akamadhirita kufoni kwake. But WhatsApp kachidhiritipo inobva yadhirita pamo. But time yaakazona kachiditi ndandadotora ma-screenshots. Mairenge. Yeah. Ndo mairenge. Takuforward wandaita dzese nedziri murume wacho zvakangoya tangu. Asi patikasvika kwasisi vava vakatobvima vadai zvishiwa munhu ndaita kana ndakakanga ngatimubatsire mambo wachiverenga mameseji anzanzi munhu kana wakosanganisira munyuka uchida kudzoka musha wako unofana kuteta dzimwe nyaya dzokumbidza kuperera padhuze kuti ubatsirike dare rikubatsire kana uri bhozi ndowatanga kudenhadara kuti ndibatsire ndidzokere kumba kwangu zvino wakabva waratidza kuti uda kuoma uchinyepa kuti mune zvimwe zvinhu zvakatoitwa muri pamwe chete zvinoratidza kuti chokwadi icho hahusi kuda kudzokera pachokwadi chaicho kuti murambe muchigara muisiri mumwe Musoro kwesomumeseji yakanaka isina kuratidza. Namba yesikuratidza mari namba yesikuratidza. Ayo, ndangofuta forward. Namba yekunozwa. Ndiye South Africa. Ukaita VP yako. Mashoko akanibata maningi. Ndaona watu ifokedzisera. Nazokosa zvinhu pamunhu wese wese zvezvo. Andi wasina wana zvakataura naye. Vangu naaki. Basisi. Wakapinda munhu. Alright. Unozere kuti peta muramba chaipo ndomunodiwa. Papa. Ndikufungidzira kuti ndopatashika. Hapana chimwe chaanoda kutaura zvisisi. Uyu hapana paanosvika. Nyaya yake nsipo ine wedzi iri pasi. Mawedzi mangani mana akazvinisa nyaya yake. Wazindwa sisi. Nyepe hazvataurike. Hawakoti information hapana. Iripo kana isisi. Ada kuita kushamba umwe ndiani? Ndiani umwe ada kuita kushamba? Ndati anokuva aya anakada kudzakakira akati anokuda kushamba ndiani ausiriwe unoda kushamba kuti meseji yako yakanasika ndokutaura kuati makamboka mukumbira regere murume wakumbira iwe kugara kuwo wani makore mangani usina munhu 2 years kuva kunyenga wacho kunyengera aiwa hausisiri vari kukunyengere aiwa apa kufamba mukadzi ndoedza adzadzi yako iri kuno zvadzia kuenda iri kurefu iri kuuya iwewe regarimutsa hapana chakunyenga nokuda wasika vaiziva kuti pamurume hava chichakuda unozisei vari kuedza izvozvo ndo vasingakuziva but ndiri kuti iwewe ndikuwesta nguva iyo iwe handa kumbokutsvaga ndiwakonesa munhu wamambo wedu saka unofanira kuti zvauri kuda ndokuzisa mumwe wamambo inyaya yekuti wakupedza nyaya yako inonokupa regero rwakwa 2 years sumuka urazinyati uri kuda murume wako chikumbira unoenda pashure mutsvagwe murume unawana wakati ine vaviri vakomana ukati kutaura kwa 2 years saka ndakazvibata chakambiri chikumbira regero kuna murume wako abani mutupo waunowaziva munokumbirwa nomutupo unozita mwako zvokumbira regero matemani ndaona zvavakatavedza murume kuti kuda kugara newe ndakamutadzira zvakati ndiregereke wangoti ndokumbira uregere usina kumutaurawo zvawakamutadzira anokuregerera taura yamaitino tine nyaya zvokumbira regero matemani nechii dzakaamunyaya mameseji iwayo nenyaya yamameseji anoda chipamberi mama anoda chipamberi zvomakupenda anoda kuedza asi nokuda kundirwisa kwandongoita kuuya nechine ichi zvitaura
Zveshe zvakaita chaita. Matema, maseka. Mulidei. Wapedza mulidei yako. Iwe chikunya kuchakuisina kuchakucheka. Yakuzokuwa. Mwana noise mulipano tawo. Akuzokumbura mwana. Echitezo uno. Ombozozobara zvokuwana mambere. Matema, ndinokuchengetedza ndiwe wamwari. Ndipe ino mukana. Unogara. Isuno ndokuevesa zenyaya yetisipirespect. Yakupa ndipo Matema inokumbirawo. Atinokumbira ndokuti wewe mukagara zvinoita madzimambo. Asi tinosiyana ndisikachitoka vanhu. Unogara nodzimai wedu mupe nguva. Unodzoka mudare. Tinokupai mwedzi. Dare zvakabhadhara pari. Manzwa Matema $10 ibasisi racho adziviri vakatendeka vakachengeta $10 yavo vakanyara kuti vachengetedze imba yemwana wavo. Demosaina Matema itukudzei zvinhu zvokuita aitupai mosongosena kuti mawaya kudai demosaina Ahora no coma mobile. Do last ball mobile. Oh, Matema ndikuona munhu kudzoka namuzi. Anzwa mai. Ndikuona mai maso mukudzoka namuzi. Matema ndakubatika namuzi. Ground radio tenda kwa pamoja. Mwanzo kwa pamoja ndio. Kasema mzima watu wa. Agora mzima. Rate haina basi. Vana vakaongora kubhadhara rate. Anogona kubhadhara rate mukoko. Anogona kupatisa. Mukazi zvizvino. Andiwa zozo ombo muona acha msimamo